Manhero akanaka mhuri yeZimbabwe. Ndingave lichona njani imhuri yeZimbabwe. Good evening Zimbabwe. Tiri kufara kusangana manhero anhasi pano pachannel yeRevolution kuti tipanane maupdates nemazwi ekusimbisana tiri pahondo yechimurenga, hondo yekurwisa zvigananda. History inotidzidzisa kuti wapambe pfumi wanopinda sei munyika. Kazhinji wanouya nezvipo kuvatungamiriri in return wokumbira protection wachiita mabasa euori. Warungu wachiuya waivhiringa even madzishe, wachisvika madzishe nharaunda idzodzo akagadzwa wobvisa woisa wavo anenge atenderana kushandidzana nawo. Saka nanhasi even vana Mnangagwa vari kushandisa mastrategies iwayo. Ndosaka muchiona madisputes echieftainship mumatunhu haana kutanga nhasi. Madisputes emiganhu zvakakonzerwa nevapambe pfumi, then second phase yakazoitwa nana Mnangagwa izvezvi apa. But iyo tanga taane hunyanzvi hwekuita keep the records, so all the records are in place. Avo wese machiefs akapinzwa nezvigananda avo, when their leader is going, they are going together. So enjoy this short period of time. Hatingati munyika moregedza kunaya mvura tiitedzera madzishe asiri connected kumidzimu yenyika, kumasvikiro enyika, wari connected kulooting nekuzvigananda, iwavo tinoti pasi nawo haasi madzishe edu, zvigananda izvo. Chechipiri, wapambe pfumi wanoshandisa zvipo to capture mutungamiri wenyika. President ndo mazita raakushanda mupolitics dzemazuva ano. Dzakudhara waiwe madzimambo. Saka ndo mapoints anobatwa the enemy of the people. Iwo ndo vanochiplaya a role yekuwa the cabinet, yekuwa the security around the president. Maminister ese anenge asisina basa, iwo ndo womeka madecisions. Ndosaka muri kuona kuti maministers ese asara muZimbabwe, they are just twerking, no substance. There is no even one minister ari kukwanisa kupiwa mukana wekuita basa rake. Kubva mungataura kupi, there is nothing chiri kuitika, kungave kueducation, kungave kuhealth, kungave kuyouth, kungave kuchimaumbwe ega ega. The country is at stand still. Chawakungoita wakatoita wechidzimai, it's just twerking wazhinji wacho for 2030 because vanenge vadodzwawo kuzvigananda ikoko. Saka hapana chiri kufamba in any ministry muZimbabwe. Hapana. Finance yacho worse. Hapana. Defense yacho worse. Because you cannot say kuti munyika muZimbabwe takatochengetedzwa nawo pamuchinguri tototi we are very safe in our country. Those are the enemies of the people. They cannot protect you. Muri kutotemba maybe wakuru wemasoja wana Valerius Banda, kwete kuti minister uya is there to protect the country. The country is vulnerable. Imimi as the mass, army yedu ingatoshanda kushandiswa to abuse you nenhau yekuti that maminister iwayo they are not serving any purpose. Because dai minister ari kuita basa, masoja edu welfare yavo iri kubatwa zvakanaka, masalaries avo ari emhando yepamusoro-soro, chikafu chavari kudya mumabharaki. Izvezvi tarisai kuti mukaenda last week ndakadarika
inonzi chi dziva rasekwa uko kupresidential guard. Ndakadarika nepo maflats iwayo zvaanga ari 15 years ago ndo zvaari izvezvi. No improvement. Things are going even to the west. Munyika muna minister of defense. So masoja, you are alone. Chitotsigirai revolution iyoyi ndiyo ine the civilian government ichaita take care of all of us. Saka tiri kuti pamberi nerevolution. Asi avo vari kutweka nezvigananda tegara tinoyeuchidzana nguva mvura zhinji ichanaya. Saka ndizvo zvaamo munyika medu. Wanatagwirei, Chivhayo, Tungwarara neuyo anobva kwedu kumanyika anonzani Sakupwanya ndiwo wapambe pfumi wegeneration yedu wechidiki yatiri kuti generation Z. Mukaona wadzingwa kuchikoro ndiChivhayo, ndiSakupwanya, ndiTagwirei, ndiye akonzera zvese izvozvo. Ndo vanhu vakakepcha president wenyu. Nothing is moving. Tsamwirai iwawo. Mukaona mvura isiri kubuda pamatepi ndiwo iwawo. Those are the same people. Mukaona muzvipatara musina mishonga ndiwo iwawo. Mishonga munyika inotengwa yopinda yotoenda kuma warehouse yenyika, mafoto ototorwa onzi onai mishonga yakazara. Mamwe ma-ARV potonzi takatombolonesa Botswana. Asi chamusiri kuziva ndechekuti mishonga iyoyo haisi kusvika kuma hospitals. From the storages is being diverted kuma private pharmacy avo iwo zvigananda. Ukaona manakire nemafambiro ari kuita ma-private pharmacy muZimbabwe, ndaitenderera hangu ndichitarisa ndichiti zvigananda izvi. Woenda kuchipatara, nothing is working. Hospitals acho, the population is increasing each and every day. Minister of Health aripo. Instead of focusing in building more strategic hospitals, unotongoona kuti they are busy changing names dzema-hospitals. Pandakaenda nema-comrades Harare Hospital, tichienda tinoona kuti zvinhu zviri kufamba sei munyika. Takaona kuti yakutonzi Salim Gabe. They are renaming instead of improving. Saka hatina kana minister ari kuseva the purpose. But pamwe pacho hativashori. Hapana zvavari kuwanawo. Everything is going in the pockets of zvigananda. That's why muri kuona vari kukwanisa kudoneta motikari kune vanhu vavanodira. Socialism yakazvara democracy yatiri kufamba nayo. Inotaura iyo kuti there must be election, and those elections must be done in a democratic way. In that democratic way, so that kuti isave slavery, vanhu ndiwo ngavasarudze munhu wavanoda kuti adistribute ma-resources. The duty of the president and his government is to distribute resources to the people of Zimbabwe equally without favor. Gutsa ruzhinji ndiro basa rehurumende. Kubviswa kwakaita wana slavery, wana feudalism nemamwe ma-types of leadership pachiunzwa iyi socialism yauya nedemocracy. Inhau yekuti simba rakaiswa kuvanhu kuti ipai vanhu simba wasarudze wavanofungidzira kuti uyu ndiye anokwanisa kudistributa, kupakura zviri fair. Izvezvi zvasiyana. Wapambe pfumi wane mari dzakawanda kudarika vamwe wakaita sana Tagwirei ndo vanouya nemamiliyoni nana Chivhayo. Wotanga kutenga vamwe vanotengeka, woti tibatsirei kuti tipinde pakupakura. Itai kuti masi ibhilive kuti isisu tinopakura zviri fair. Asi tiri kutoona nemabasa avo kuti whenever they get $1 million, they prefer kutengera a few individuals motikari nedzimba
newhatever magifts avangada, but the mass of Zimbabwe iri kusafa. Saka ndo vanhu vamuri kuti imimi they need to be pushed to 2030 miswai. So Zvigananda, they are the enemies of the people. They are abusing the state president to pursue their agendas. Kusvikira president wenyika abvunzwa live on camera kuti nyaya dziri kuitwa nazvayo izvi madii kumboisa commission iongorore kuti mari yake yakachena here. Zvikanzi napresident wenyika, ini ndopinda papi kumunhu ari kuita philanthropy job. It's a statement of a captured state president. Kana tichiti state capture ndo zvatechitaura. Hakuna nyika yakarongeka ina president anopa mhinduro yakadaro. Ndo saka makazoona padedzerwa revolution, because pakatoonekwa kuti the president wenyika wacho is captured, he is under siege, he is no longer making decisions. Kusvikira pakutotadza kuziva kuti kuparliament kune magetsi here, akatozodzimirwa nawo aenda. Isisu you cannot tell us kuti panguva yedu president watete tichisapota kana apinda anodzimirwa nemagetsi kuparliament. That will never happen. That's poor planning. That's a briefcase country. That's running a country like a tuck shop. Nothing works when the leadership is not right. Even the generator rakaramba kushanda because rakazviona kuti the leadership in this place is not right. So ndio situation iripo. Vana vese vamuri kuona vasungwa murevolution avo ndio anatagwirei. The president is captured, he doesn't have any say. Munangagwa akuda zvekuzorora, asi Zvigananda ndo zviri kusunga vanavo. And they are not using mapurisa enyikaka. They are doing private arrests. Vanhu vozonoitwa hand over mumaoko emapurisa. Ndo saka muri kuona each and every statement iri kuproduced nepolisi yeZimbabwe. They can't mention kuti Ningi akasungwa nani, akaiswa pa police station ipi. They can't write that. But isisu pataigadzira this new constitution, we said we no longer want a police force because a police force abuses our people. There must be a police service to save the people of Zimbabwe. But unonzwa kuti mwana weZimbabwe asungwa asati atombosvika kupolice station anzwa nekurohwa. State capture, the works of Zvigananda. Abuse of power. Ndosaka muri kuona zvavaida kundiita kuofa wana matrix mari yekuti wati abdicte isisu kuti Hanzi ndisungwe nematrix. Inini ndosungwa nematrix, ndosungwa nezvigananda, ndosungwa nemabogus. Kuofa 50,000 kuti titsvagirei munhu. Kunetsa kumupolisi, ndisainirei ndibvumipei mandate yekuti ndiende kunotsvaga wana Saro akandiuye nawo. Iwe mfano wematrix iwe, musoro wambuya wako. Regai tizvidzokorodze. Asi iyo nyaya iyo kwatiri haina kupera. That's a time bomb. That's a ticking time bomb because I am saying this with overwhelming evidence. Those are not allegations. Sa uyo mfana uyo tichambata hedu. Uyo ndiye watichabata uyo. Dai anga ari ma-allegations ndaiti aiwa tsvairirai pasi pecarpet. But those are not allegations. I have tangible evidence of that. Uyo anofira mumaoko edu. 2030 agenda chii? Ndizvo zvinhu zvandinoda kuti tizivisane tiyeuchidzane nemhuri yeZimbabwe. 2030 agenda zvinoreva kuti 1. Abuse of the constitution of Zimbabwe. 2. More years of poverty upon the people of Zimbabwe. 3. Endorsement of state capture in the country of Zimbabwe.
ndo zvinhu zvitatu zvinoreva 2030. Saka this is no longer a ZANU-PF thing, it's a national crisis. KuZANU kwacho munoona kuti vari kusungana ikoko, wovesana mumajere, hakuna anopiwa bail. Izvezvi wana Mike Chimombe Chivhaya ari panze, but there are audios recorded kuti waiba wese. Ndio inonzi state capture, selective application of the law. Saka haisisiri a ZANU-PF crisis, because muZANU-PF macho matova nevanhu vaakutosuffer the consequences of this state capture of this 2030 agenda. Ndo saka tiinawo vanouya kuvanhu. That's why tichiwana information from each and every point in real time. Nenhau yekuti isisu tiri kufamba nerevolution, hatisi kufamba nemapato. Wachipedza meeting, umwe anenge atoremerwa, comrade Saro akazvaitika kumeeting yanhasi, hazvifambirani nerevolution. Kuudza vanhu kuti takataura kuti the spirit of revolution inosvika kwese. So that's why all stakeholders are coming on board to protect the people of Zimbabwe, including wana comrade Chamisa wamunogara muchituka muchito akanyarara. He came out himself akataura openly denouncing the 2030 agenda. He understands what it is. Leadership yenyu ndisu tine a role of engagement. Samukanzwa tichiti trust the process, trust your leadership. The statement must end there. Don't ask us too much. Kubvunza mvunzo yakawanda, those are the acts of zvigananda. Imi mukangonzwa kuti takabatana chete, don't ask us how. It's a people's agenda. There are key points, key elements of the revolutions which we must focus on. So we are having more organizations coming out. Kweto anachamisa chete. Tinewe Triple C, makaona wana comrade Jameson Timba, waripo wachita press conference, press statement kunana Twitter space, wachiti pasi ne 2030, wanotaura each and every day, social media, munoona mavideo awo anotenderera. MDC made a press statement, Zimbabwe Independent made a press statement, we have ZAPU, civic organizations, Mutwakazi Republic, and many more organizations. Unit iyoyo ndiyo inonzi Zimbabwe. Warume panyaya revolution apa, we are not playing. Hatisi kutamba. This is not a child play. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka munyika. Sawese vatakuudzai ava, these are the people vasarudza the organizations dzabuda pachena kuti they want to support the mass of Zimbabwe. Nenhau yekuti zvigananda got billions of dollars. Zvaingova the same nana Smith. Isu we have each other. Ini ndiwe, iwe ndini. Iwe neni tine basa. Saka takabatana. Pasi nezvigananda. Izvezvi zvigananda zvakabhadhara wanatemba muliswa. Vari kungounza each and every topic, each and every day. Marimwe zuro mukawoti the second lady mudzimai wa General Chiwenga ndiye watiri kunyanya kuziva wamuhadhi hatisati takumuziva kuti mudzimai wake ndiani. Kubva patiri kumuziva paya when he abused the office, when he need a fact paya achitaura zviri on record, akaprotectwa kushaya nyadzi kuti wanyadzisira nyika yese wakatakura ofisi yevanhu woregedza kuresigna kusiya basa renyika. Zvigananda
hazvina nyadzi. Dictators don't have shame. So wanamuliswa what the second lady Maichiwenga ngadzingwe basa kana kuti ngaresign kuchiuto nekuti she belong to the military intelligence, nekuti urongwa hwedu hatiri kuronga nezvigananda hausi kufamba zvakanaka nenhau yekuti hatichazivi kuti ndiani ari kufamba nesu ndiani asingafambi nesu. Masoja ese haasi kufamba nemi. There is no military person anotedzera zvotaura zvigananda. Isu the military people tinokuudzai. A military person is not a civilian, cannot be motivated by money, but they are motivated by the national agenda. Saka siyai vanhu vaite basa. Hakuna musoja amungataura naye achisapota the 2030 agenda yamuri kutaura nezvayo. It's against the national agenda. So don't waste time muliswa muchitraya kubata nekuda kuabuse maofisi evanhu. Ko iye mwana waMunangagwa ari kupresidential guard makambonzwa tichicomplain? Ingawani munotosuggesta muchiti munoda kuti aite general wenyika. Ndinotoseka hangu ndoti mai babo. Ava vanhu vanotamba. Ndo zvimwe zvinotiratidza kuti leadership yatete tichiisa pamberi madhanda edzi. You imagine Zimbabwe iwewe ichinzi taana general Mnangagwa. Maybe later panguva inoteera iyo. Ameno kugeneration ani. Not now as it stands. Hazviko hazviitiki izvozvo. Siyai wana vaite basa. Ndisu tiri kuvabhadhara as the mass of Zimbabwe. Saka don't touch that topic in that area. Saka masoko ako muliswa haana musoro pasi nawo. Then toenda pa way forward. Revolution yawe pa advanced stage. 17 October they applied a heavy hand and fabricated cases wakasunga vanhu vedu. Asi inzwai vanhu ava havana kuzvipinza murevolution. Wakateera signal. Saka they are being monitored. Imi semas chengetai mhuri chengetai vana ndiyo struggle yacho. That's the role of the mass. But trust your leadership. Avo vakatosungwa avo atova makomrades ako. Wachadzoka wotitsanangurira kuti kwawakafamba kwanga kuri sei. Asi ziso riri pamuroi. Be rest assured, rarai hope, ziso riripo pamuroi. Leadership haina kuzorora. Silence yamuri kuona iri kuitwa leadership, it's not fear. Havana chavanotya. Pari kupiwa zvigananda mukana of saying their last words. Leadership is listening and observing more now than ever. Pane zviri kuitika. Isu chedu is to focus on the revolution nekuti ndiyo ichatisunungura tese. Imi stakeholders ese amuri kuona ari kuita come together and support the people's agenda. Wachiita ma-press statement, wachiita ma-solidarity messages. Do you think kuti it's just happening? Trust your leadership, trust the process. Regai ndigumire pano. Tine dzimwe nyaya dzema-elections ekunana Tanzania tichazodzitaura pama-addresses anoteera. Asi pari zvino wese ari kufamba nerevolution. Receive your revolutionary blessings in the name of the people. Zvigananda got billions of dollars. Isu we have each other. Ini ndiwe, iwe ndini, iwe neni tine basa. Saka takabatana. Tinotenda.